ngatigare pamvuri imi ndoda kudovata ndavata kwauya mumwe munhu achibva kunda kwake nomusikana nomumwe musikana kwamai vako vapenyu akati achindimudza owana meso kuti wovovo makumbo achakwanisi kufamba ndobva ati iwe musikana gijima nobika porridge komba mama Fenda ndokubva unobika porridge tigere yangu tikava tikaihunda porridge yako nameso akadzokekana so makumbo akachinja ndikafamba ndikaenda zvino tichidza pazviya ndofunga zvevana ndotenda ndadine chipepa ndesira vana vangu wakati mbuya idlai tichamupai uya munhu achingopemha iye uri mberi imi ndongoimba achiimba gombo gwake aya mazuva okupedzisira vamwe vazhinji vabuda muna Jesu kana ndiri ndibatsirewo mwari wangu ndifambe zvakanaka mberi kwenyu ndiye mukomana imbe hamutomuziviwo vandomuzivi mukati ndotevera kwaari kupemha ndotevera vachipemha pochisaga zvedu tikaenda kumwe vamwe vakati maida kudota madikwana ndikati andoinda kwai kuna mapere kuno ndikati ndina baba vangu handihli baba venyu kuri vamwari kuvere vamwari ndikazime ndikasvika iko kwana mai wadzako kwetosonda savadha hatina kuva chati choko kana sai movata papi apa vata pati vata pashi pashi chepe kuninga kwe vanokwamba munopisa laiti asi zvedenge iri kumvura kana yamodini moenda kwavava iro idenga rakachoka iri mvura yakasaka payakana imakizvifambisa sei vanozvifambisa sei kana musipo imi vanozvifambisa sei ndisipo vanoenda kunyangwe imwe namba kumuroora iyi umbonogara iyoyo vanoenda kumuroora uyu ndo pane moto apa pamuri kubikira sasa ndisaka ndiana kubika ndiwe mbuya wagona kubika asi wewe utogona kubika saka wabike nhasi kuzuru wakabike iwe utosuka futi saka kuchengeta na mbuya wako zvakanaka kauye ndiwo maplesi ndiwasuka aiwa ko mvura saka unochera nei usenga mugomberewe hakuzi kure kwanochera aenda nevamwe asi kuna mumwe wakomana nda kunochera menda mose kuyo unovata papi ndomubhedha wako kana mbuya vasikadi kuvata pashe vanovata papi waona kuti kune mapureti iwo vata apa right maita spinach yakanaka maizenzera makundano vane upenyu vanorarama nohurema uye zvinhu zvizhinji zvese zvavanoita handingati pane chavanokwanisa kubata chinovabatsira asi zvavo ndezvokukumbira saka vanhu vanofamba kwete mudunhu medu muno chete vanoenda kumaraini nyange ekumhiro chero kuongora vanogona kusvika vachingofita semunhu anopemha kuti vararama saka vanhu iko zvino vakungoziva kuti maizenzere chero pavakasvika papi nepapi hapana asingavabatsiri kuti pese panouya zvirongwa nemakansela vanokasira kuvayeuka ndo munhu anozikamwa nenyika yose kunyange pachikoro chepo anotoziva kana pachipatara chepo anovaziva kuti maizenzere munhu ane ngorarama nehurema last time makore igore riperi yaChristian Care handiti ichiitawo program yakatombova ofa kuti vavakirwe imba ikavakwa imba yacho panapo
yakadonha ndacho yakazongowawo vanhu vakavakanyira zvidhina zvesamende vanenge vakavabira simende. Saka imba yacho pakangononaya mvura, imba yemhepo payakauya zvine zvidhina zvacho zvakabva zvadii zvatsakatika zvokuti kutaura zvakarwa nemvura zvobva zvakwa kuti uchiti ndeyemablocks yakaitwa neke zvakabva zvasingachatauriki nenyaya yekuti ke yakaita pfungwa yekuti rege tingotsvaga vanhu vavaitire isi tozongo yatoona kuti imba yadi yapera yanga iri maturums. So ndo imwe support yavakabhenge vapiwa last time asi hazvina kuzonyanya kubatsira. Saka pakangoshandawo vanhu vakaita chitsotsi. Nekuda kwekuti asi ndipo pana kuti vanhu vakaoma shoma. Zvoda ngatori muturums dzavo dzakanaka. Izvozvi mungadai tichingotaura nhauro yechikafu kuti ndo chavari kunyanya kuda, asi nenyaya iyoyo manje unongoona kuti pavakagara panapa hapana chapichireswa papimba yayo yacho yanga akavakirwa neke. Nemba iyoyo patakatsavira chinda uku ichi takazotovakwa pasure imba yavatiiyatowazva ichi chiri chemwana wenyu ichi. Samwana wenyu akachagara ngawi akatotama hake nemhuri yake ganya ndikunogogwe ukusenda kusenda. So ndo upenyu hunoraramwa namai zinzi apa ibvinze ndaona kunge yakaburika kuboka pamusoro wake. Inotobvinza chero mukatarisa ipapa zvokuti gore rimwe rekuti mvura aya inonyanya kunaya inochera yanga itofana kudo vaimbopota vanhu vechechiwo vanombouyawo vachivabatsirawo kunamanama. Kuimi michimbotaurayi ndaapi matambudziko munofunga kuti anosangana nawo vatete? Ndevatete matambudziko upenyu hwawo matambudziko nezvimwe zvamunoti apa pakaipa matambudziko ana vatete chaiwo ndiye kushawa chekudya, kushawa chekufuka. Munhu anofamba achipemha anopuwa zvokufuka nevanhu zvingopemha izvozvo zvokunyanya jira rake kudambuka anongomuti chindai anopedzisa, ane hembe yake inobva rukaenda anopedzisa. Asi zvikuru kunyanya chikafu chinovanetsa nekuti havagoni kubatawo nemaoko avo. Munhu anorarama nekupemha zvinhu zvakaoma zvakaomera munhu wese kezvino. Nepavanopemha chapichapandochi izvezvi vakatogara nekuti pekupemha pasisina kuti vanhu havana zvinhu. Saka ndo upenyu hwacho hunorwadza kuti vahurarame. Kuchera mvura tose vatova nechizukuru ichi ndo chinopota chivabetsera kuchera mvura yake zvinoti mvura nchiri vachira murwizi vaitoti vachina vanchera mvura enda nezvigubhu zvavo vondogara pedzisira vanhu vanogona kuti vanzwira tsitsa kana vavigira kana mugomo wemvura kuti vawane mvura yekushandisa. Asi kezvino vane kazukuru kanopota kachivacherera mvura kachivatsvagirawo huni. Ndo mararamiro avanoita uyezve pekugara saizvozvo izvi imba yavo ndo iyoyi ndo pavanogara. muzukuru anovatepesa Muzukuru anovata navo imomo mukomana kavatokura ndo matambudziko avanawo. Chimbosimukai tione kuti vanhu pamwe vari kutinyeperana. Vakatizvavo vakaziva vana vobva zvavakukwanisa fambai muende kuvatete sazonyanya zveuzotona vanzi vakatozvakanasa mchenjiri wedu saka ndokutofamba kwavo vachiya kusvika kwese vanoti vachitsvaka sawa hamuna chimudondo kumodi kutsvaga mudonzo komodi kutsvaga tsvimbo yekufambisa hamuidi totsvaga asi uri sei upenyu kungoti pano panozhi ko makamboenda here kumuzukuru kumuroora mwana wenyu suku mukadzi watobias haanavo kupemhavo mavisi takambosvika kwajirivanda chipemha tabva kuya kuri kuya guys kuri kwari kutaura kuti vabvaka isusu tasvika tikapesa neshoka ka asi kuri kwavo kure makazodzoka nguwai
takadzoka kuzuva Saka makaenda makuseseni. Makaenda nguva ikoko. Takaenda izvezvi takangosvika tichingofamba malai tichingoti pedo takafukidza dzimba matema kwamatumbu kofiwa vakabva tikasanza Maidya sadza ipapo. Kubva kudzoka modzoka musina chinhu. vakatipa Wakapuwa chii? katipa mabagwe mafunde tikabva takuvana iye akatora mabagwe nikatora mafunde. Mabagwe mugome mukati. Mabagwe Yesu. Galoni ndiro makapambira kwaikira ikoko. Asi zviri nani unomboryawo musi wa3 mazuva 3. Unoona wakondo. Saka zvapera modzokera futi muchida. Zvapera. Mutsvaka kumwe. Ngoramba uchiinda panhu pamwe. Mochinjanisa. Saka makutoziva kuti zuro tatiri kwajera vani ikoko. Mangwana mubude makadai. Mangwana tobuda takadai. Mangwana muenda kwani? Mangwana tobuda takadai setoenda kongoro. Kongoro. Kosa kugaliva iko ndokuziva kosa. Kugaliva makasvika shoka. Mukomana akadai achipe mavo ndikati vakomana modopemha kwai handiko tisati mbuya kupemha topemha tafa nezvara ndokusvika ndokuti vimba ngatigare pamvura imi ndoda kudovata ndavata kwavuya mumwe munhu achivakunda kwake nomumwe musikana kwamai vako vapenyu akati achindimudza owana meso kuti wovovo makumbo achakwanisi kufamba ndobva ati iwe musikana gijima nobika porridge komba. Mama Fenda. Ndokubva unobika porridge tigere yapo tikava tikaihunda porridge yakona meso akadzokekana so makumbo akachinja ndikafamba ndikaenda zvino tichidzapo zviya ndofunga zvevana ndotendondatinechikopa ndesira vana vangu wakati mbuya idlai tichamupai uya munhu achingopemha iye uri mberi imi ndongoimba achiimba gombo gwake aya mazuva okupedzisira vamwe vazhinji vabuda muna Jesu kana ndiri ndibatsirewo mwari wangu ndifambe zvakanaka mberi kwenyu. Ndiye mukomana imbe. Hamutomuziviwo. Handimuzivi. Mukati ndotevera kwaari kupemha. Ndotevera vachipemha pochisaga zvedu. Tikaenda kumwe vamwe vakati maida kudota madikwana ndikati ndoinda kwai kuna mapere kuno ndikati ndina baba vangu handihli baba wenyu kuri vamwari kuvere vamwari ndikazime ndikasvika iko kwana mai wadzaku kwetosonda savata hatina kuva chati choko kana ndikava nana kuchiko vasvika pano vachitsoka vufuna mai wadza. Banana gozi uyu mumwe chete ko mumwe munaye ndiani? Watavati naye mukadzi wa Tobias. Mukadzi wa Tobias. Nasi mugomo mabhavhu aifora kusvika ipo vane bhendi ndiri pano remota madza mugomba gumbogwe ndikaimba gumbogwe mai vakuna vamwe vakachema gumbogwe iyogo ndikuka gumbogwe ngunokaurisa gochemedza ukavona mai huru yofamba kudai izhara ndangozime ndikangopucha kuchungwa mai bhendi saka motoziva kuchonzi mai bhendi sai zvitoto kuti mai bhendi uraiti saka papa manje chikafu makapedzera kupemha rini? Chikafu kupemha andapedzisira kugirabhera kusvika ndoinda iko kuchenguyo izvo zvizvi kuvhikira sayapera muna kunopemha ndakupemha ndisika mama kandipi chenguyo ndokupi zvokuti kunaye mwana utoforoka chief
Mwana wawe tinoti dai zvaibvira mave uyu kokuchemukwe maenda unoti akadzoka mazuva ekuyawo shusa kufepa ndomba wakadzoka saka vanasikana kambinga kutora mose yapera avazi saka alright woivhiki yapera unoreva vanadzoka vhiki yapera vatova kutokwanisa mwedzi inosvika muviri 2 months saka ivo havagoni kuti vhiki wokwakarimwa kumuriko mamanzi nemwana uyu aitirime ndikati kwakarimwa ndiripo. alright saka makazodzoka nekuda kwei? Ndakadzoka ndokuti ana Tobias wakapona mwana kashaka ndomadzokera zvokutoti moda kutodzokera ndikudzokerako ai nekuda kwei? andogara ikoko kwaipezvi hakuna ndichaudzokera kune ndokuri kunzi kune mwana airohwa ino hakusiko ikoko zvino manje muri ikokoko mwana anga asingarohwere futi ndandisiko mushokado makasvika mukadarikira kwabhudhi ndokwangani hamuna kuenda kwemwana wenyu mamuchimbote mumborarama muri ikoko chikafu ichi ko uyu muri kumuchengeta sei manje? iyo unasiso kudzanikwa pazini iyo zvino watsvake sadza kumbe yaferi ndekupi samabika muriwo mawani raripo derere womugona nederere womapuwa nagogo ava tikambatopa machansi mapuwa machansi nagogo munova kuchengeta chaizvo chawedziwetaunai vachizviwa kuti ramangwana nondichengeta mukadzi wangu shuwa kana vasina vavana kavasina vavana kana ndinazo imi murume kuna tinopana kana murivo tinopana kandisina ndina izvozvo satoda mboona kamumba menyu zarura kutosimuka kutopinda vateteni uyai tipinde tose namaiki tisodi kupinda mudzimba dzevanhu pasina hama dzacho alright ndomba umu samovata papi apa vata pashi pashi cheperi kuninga kwe vanotovaimba munopisa alright asi zvedenga iri kumvura kana yamodini moenda kwavava iro idenga rakachoka iri mvura yakasaka payakana makizvifambisa sei vanozvifambisa sei kana musipo imi vanozvifambisa sei ndisipo vanoenda kunyangwe imwe namba kumuroora iyi umbonogara iyoyo vanoenda kumuroora uyu ndo pane moto apa pamuri kubikira sasa ndisaka ndiana kubika ndiwe mbuya wagona kubika asi wewe kutogona kubika saka wabike nhasi kuzuro wakabike ndiwe utosuka futi saka kuchengeta nambuya wako zvakanaka kauye ndiwo maplesi ndiwo asuka aiwa komvura saka unochera nei unosenga mugombelewe hakuzi kure kwanochera anoenda nevamwe asi kune vamwe vakomana anoenda kunochera moenda mose kwewe unovata papi ndomubhedha wako kana mbuya vasikadi kuvata pashe vanovata papi waona kuti kune mapureti iwo vata apa kuno kuri kupisa inini ngaa ndine chikumbiro chokuti vabe kana paine rubatsiro vanga wanibvapo kugara pari nanipo kuna vatete ndine chikumbiro chokuti kana rubatsiro goripo vagadzirirwe pokugara uye chikafu
and plus zve vana vavo pane vana vavo vaviri ivavo vanongoti vakawanika vane vanoda kuvabvisa ikoko kuvarume vanodzokera zvonetsa abva zvakanaka ichititengeterai ivava asi but abuse yacho haiti nekuti munhu kurama nokurohwa kunobata vana vanorohwa ivavo tikaende kuchikoro kazukuru hako futi unotogona zvange kuchikoro apa chikoro asikuinda nezvo zvuti unoenda akasiribatsire kumabhuku mauniforms vanodetsera apa chikoro pakachena vasikana vaviri vatisingaoni ava zvokwadi tikavadarigwa vafa nokuti vanhu vakavatora ava vanovarova zvisingaiti vatete saka mune muri chikwavari ivavo vanenge vari chavazukuru ini ndinoti vana veya zvanzi yomurume wangu vazukuru vanoti vatete kwamuri vanoti mbuya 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 vari kuchema-chema nevana vatete vavo vari kurohwa asingapachena vari kurohwa chikafu havachiwani zvevanhu vane vatora vanovavhundusira ukangobva pendiri ndokuuraya ukangobva pauri kufa chete sashoni pai wakazoenda here mukamona mwana enyanga kanzila vangakuvura mwana wakanaka wakanuyekera asi unongotetemerawo samai kudai unongoti haana pawa yakanyanya wakaenda by force wakafoseridzwa nanokuindako nomurume wacho iyeye wakatombogara kwanhi mugwegwe ndiye wakatoya pano akati mbuya maine nihlonipa akumba kwangu akuchina vakatogwa nemumwe murume unozita mwana anakanzisa ina ndombomuzve murume wacho asi kungowa vadzidzei tadzidzawo pano patiri kufamba papa tiri kudzidza ichionavo chimiro chenzvimbo yetichifambawo inenge yangosiyana-siyana petichifambawo papa nezuva echingopisa nizharawe ndo pane pachinyaya kugwadza-gwadzawo. Alright. Saka guys, vamwe vanogona kubvunza kuti sei wanyanya kufamba nababa vako kuno kugokwe. Handimozviona. Vanofa wabeneficiary. Saka vanga vari ku baba ruva takavabvisa kumadhaka. Vangu vari mazi. Ndakavabvisa last week. Ndikati gandibovazorodza. Asi ndichivazorodza uye nekwavanga vari kwacho kususwe kure nekwandiri kwandikuda kuzouya. Saka inini ndida kuziva vanhu vangu nemashandiro avanoita. Ndobva vanoti I think it's best baba ruva ndikavabvisa patimu yetu kubva tareplace nemumwe munhu. So that baba ruva vashande kutimu dzandine chichaso kumonita ndiri padhuze. Kususwe kure nekwamutoko kumberi uko. Saka ndobva ndati alright nepei avanga vachiwana ngowana ikoko tinokwanisa kukompromise. Tombovaratidzawo magariro ari kuita vamwe vanhu. Mai ruva muchavaona manje so vachativhizitira mudzimai wavo uyu. Tiri kuorganize maybe by next week, you never know, or next week but one mudzimai wavo achavashanyira. Ndangogara ndazvitaura kuti vanhu vanogona kuconvince kuti ko baba ruva vakavabvisire sorry vakavabvisire chii kwavari ikoko. Saka ndo some of the reasons vane kumwe basa kwavachange vachiita ndikiyateka ndizvo muri chiiko zvino udzei vanhu yegara mugare pabrand yegare apapa machiiko zvino makugwa nechiiko zvino negarden nei nekugadzira maloni kupi for the meantime semunhu wambogwadziwawo nemadhaka chega timboita kuti vamboitiwo zvegarden vachididza maruva vachisakura yadhi riri sei iroro ringakwadze ndora vakagraduata baba ruva mona zvinoita mwari. Saka ndokwavari ava baba ruva takavaitirawo musha vava nesituation yavo yakada kutasiyana mukoma Tobias. Ndobva tavatorawo tikachiuya kubasa vochengetawo chii mhuri yavo vasaramba vachiti sisi chirondera mafuta sichirondera chakati kati chishandai. Ndo zvakaitika navavavo. Saka izvozvizvi vari kuita kiyateka vachifamba nemakiya ari mbudu. Nokubvira kuti kana munhu atiwana
unowana chikafu unochiwana saka ungakona fomubhati ngosvina manje aitisaka sabhuku moti kudii ndasoti cancel regai pekutenda kukuru kuchirongwa chamaya nacho yespirit job yamubatsira muward 4 dai kuita kwaibuda kwakadai tinoti nzvimbo yedu inobudirira kudzidziso ndio inokosha because matanga nekudzidzisa vanhu kwatiri kubva nekwatiri kuenda zviri kurevei vanhu vose munharaunda vaona kuti imimi hamusi vanhu muita zvechiwandemwandika zvokunyorana pasi pemuti nokuti assessment is a door-to-door assessment uchibvunza munhu dambudziko rake ari kunzwa apa ari kurwara dambudziko uchisangana morapa zviri kugwara munhu chaizvo saka ndiri kutenda kuti dai kuita vana asisina naamai nanababa mauya pano zvabudirira baba ruva taramba takabatana kusvika project yedu yaya yanopera ndikuti futi ngatirambe tichienda munyika zvinopambira nyika yese zvibudirire ndinokutendai hatotenda saka niisusu zvatakuita takunogadzira mavhidhiyo tomaindisa tochigoona kuti vanowana rubatsiro rwei nekuti inini ndega ndanga ndakashara mwana wavo ndiakazototi pakataugwa mazita aitaugwa nemapikicha tatinawo zvikanzi mai amunoreva ndimai vangu ndemukadzi wachisazvo asi ini ndakamirire zvandiri kukwanisa kukonfema 100% mwana wavo ndiwatiri kuitira chiimba kana pane vazoti toda kuvaitirawo hatizvirambi hamuzviona nekuti taita vanhu 4 handizivi kuti pavanhu 4 vamwe tiri pane mumwe uchachuziwawo here kuti avakirwe kana kuti kwete nekuti zvinhu zvokuti kupemhera zvinogwadza muchaona zvenyu mukazobasvika zasuko kunosvetukwa mbuya kunosvetukwa kuite zvokuseka ende hasi nyore kuunganidza chinhu kutanga kuti wani kudai kuzvibatanidza ini pande zvangu ndatobvisa zibheki resemende zvokwadi ndotozvitaura pane tachembera isu hatina mvura kanzera